Goliath. But vanga vari gifted kukanda matombo were Benjamites. And I'll read. First Chronicles chapter 12 verse 2. They were armed. I'll start from verse 1. Now these are they that came to David to Ziklag while he yet kept himself close because of Saul the son of Kish, and they were among the mighty men helpers of the war. They were armed with bows and could use both right or left in hurling stones or throwing stones and shooting arrows out of a bow, even of Saul's brethren of Benjamin. So the Benjamites, rudzi rwaKing Saul, the first king of Israel, ndo vanga vane chipo vari gifted to throw stones with either right or left. So time iri kunetsa Goliath itime yaSaul paari kuleader the people of Israel. But Saul wakakundikana kudefeata Goliath kusvika David auya mukempi akakunda Goliath. So nyaya ukaitarisa ari gifted to do it haana kuzviita kusvika pauya munhu ane anointing uye ane revelation pamusoro paMwari waanonamata. So I've realized in life kuti there are times yekuti munhu anenge ari gifted and Mwari vakamupa chipo ichocho for a reason and a purpose yemachallenges aachasangana nawo, but nekuda kwekuti dzimwe nguva hauzive zviri mauri, hausati wadiscover yourself kana kudiscover the gifting that God had deposited in you, unogona kutova a failure in a place yanga uri supposed kuva successful. Unogona kuva munhu anokundikana but uri munzvimbo yawaifanirwa kubudirira. I remember there was a dream kuna Genesis yakaitwa namambo Faro. Akarota mombe dzakaonda dzichidya dzakakora. Chaifanirwa kuita normal maybe kuona dzakakora dzichidya dzakaonda, but zvanzi wakarota mombe dzakakora dzakasimba dzichidyiwa nedzakaonda. That's a picture yekuti munguva yaunenge une strength uri supposed kuita zvinhu, ndonguva yauri kutokundikana, nokuti mombe yakakora yakasimba ndoine capacity yekumedza kakaonda kadiki. Asi mambo zani ndakarota kakaonda kacho kachitomedza dzakakora, which means munhu unopiwa mukana wekuita zvinhu zvihombe mulife, but haawani maresults akakura. Zvihombe zvake zvinodyiwa nezvidiki. What am I saying? Zanzi dzakaonda idzi ndo dzakadya hombe dzakakora. Kukora, it's a picture of success, a picture of favor, a picture yekuachieva. Kakaonda ipicture yeproblem nechallenge, kureva kuti kune mweya yekuti unogona kuita success in a certain area, but maresults esuccess iyoyo, kana kuti maresults emari zhinji yaunobata kana mikana yaunombosangana nayo, haioneki, zvekuti it's hard to tell people kuti ndakambobata mari yakati, ndakambowana this opportunity, nekuda kwekuti nyangwe kwaigona kuzviwana, but zvaimedzwa netumwe tumatambudziko twaingomuka muka. So tumadhimoni, mweya yakaonda, mombe dzakaonda ipicture yemweya yetsvina iri kuita fight against your success. So kune vanhu muupenyu vekuti they try things, hazviite. There are also people vanoedza zvinhu zvobva zvaita, but votadza kuenjoya maresults ekuita kwazvakaita. I don't know if you can hear me very well. Kune vanhu muupenyu vekuti they try to do things, zvichiramba. Kogoita vanhu vekuti vanotoita zvinhu zvotobudirira, but handei kumaresults. Tikaenda kubhuku raJudges chapter 7, vana veIsraeri vaitenderwa kurima, votenderwa kukohwa, votenderwa kurima, votova negohwo rakanaka. Asi panguva yekukohwa, zvanzi madhimoni, mweya yemamidhiana, vaMidhiana vaiuya vokohwa. Israeri yaitenderwa kudyara, yaitenderwa kurima, yaitenderwa kusakura, mvura yonaya, chibage chokura, but kana yaanguva yekukohwa, kune mweya yetsvina, kune vanhu vemaAmalekites vaiuya kuzodya gohwo ravo. So pane nguva yekuti uri kutoita zvinhu muupenyu, uri kutoshandawo nesimba, mari yacho ichitobatika, but chinoshanda mari ndo chauri kushaya. Uri kuita zvinhu muupenyu, mikana iri kuzaruka, but mikana yese yazaruka nezvese zvawawana nekubata muupenyu, kuti pazoita chinhu chaunonongedzera kuti ichi ndo chandakamisawo pamari yandakashanda, ichi ndo chandakatengawo, ichi ndo chinhu chandakaita. Sakune mweya inodya zvakakora, kureva kuti kune mweya inokurega uchitofidha mombe yako ichikora ichitosimba, but kosumuka dhimoni rinoda kuataka mombe yako nokuti yakora. So inoti hausi kuatakwa pakutsvaga basa, unoatakwa kuti ushaye chaunoshandira. Hausi kuatakwa pakuwana anokuroora, unoatakwa kuti mumba macho hamugarike. Hausi kuatakwa pakutadza kubata mari, uri kuatakwa kana waibata kuti inoshaya chainoreva. Panobuda nyaya dzingori ugly dzakangoondaonda, yet zviri kubva pamombe yakakora. Saul was gifted as a Benjamite to throw stones with either right or left. But panguva iyoyo ari gifted kudaro, kune mukomana akauya mukemp anonzi David, akakanda dombo akauraya Goliath. Ari gifted haana dombo raakakanda, iye aine chipo chekukanda matombo. Nekuda kwekuti kuva gifted is not enough ukasadiscover the gift and use the gift in the right season and the right time to achieve. Kune mombe dzakaonda dzakarotwa namambo dzakadya dzakakora. Dai Mwari atibatsira zvatinoshangairira kushanda nyangwe nemikana nemari dzatinobata dzimisewo chinhu chinobatika chinonongedzereka chinooneka. Oza hakuna chinorwadza kuti kune vasingabate seyaunobata, kune vasina mikana seyako, but vane zvinhu zvavanogona kunongedzera muupenyu zvavamisikidza zviri tangible zvinobatika nezvinooneka. Yet iwe une mombe yakakora yakadyiwa nemombe yakaonda. Bata mari zhinji, urwere haunonoke kusimuka kumhuri yekwako. Tete varwara, bamunini varwara, kwaita nhamo. Mari yako unoregedzwa uchiibata, but panongosimuka kadhimoni kakaonda kanoda kumedza mari zhinji. Unotozoona kuti pazhinji yese yaunobata, panguva yaunongoona opportunity, hakushaikwe problem inoita rise within the family. And zvakaoma kuti uignore unyarare, riri dambudziko rekumba kwenyu, ende vanhu vachitotarisirawo kuti iwewe uripo, ende iwe nemwoyo nekurwadziwa unosvika panguva yekuti vamwe vako mufamily vari kuita zvinhu zvinobatika, iwewe unotowana zhinji, une mikana yakakura, yako mari ndeyekukavha maexpense enhamo bedzi. Ndiri kuti here ignore nhamo dziripo? No, ndiri kuti izvo nhamo idzodzo mweya yemombe dzakaonda dzinoda kudya zvakakora. Collins Shepherd, I minister healing upon your life. Ndinotaura kuporeswa, ndinotaura utano muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. Colin Kanyani, God bless you. Blessing Mungwari, God bless you. Priscilla Maxwell, may the good Lord bless you. Mweya wemombe dzakaonda dzinodya mombe dzakakora, that's a demonic system inokurega uchiita zvinhu, uchiwana a well paying job, uchitobata nyangwe nemari yacho, uchiwana maopportunities, but chaunogona kuzonongedzera after 5 years, after 2 years or after a year kuti pamukana uyo ndakawana pathis tender neno ndakaachivha izvi, hauna chekunongedzera. Mombe dzakaonda dzakamedza dzakakora, that's a demonic system yekuti pese pawabatira mari pane kadambudziko kanosimuka. Sarah Mighty Ncube, I minister healing upon your life this morning in the mighty name of Jesus. Poreswai, dzikinurwai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bevelyn Chiunda, so happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Christopher Mahuni, may the blessing and the favor of the Lord be upon your life. So I pray this morning, I rebuke that demonic system. Mombe dzakaonda dzichidya dzakakora. That system iri kuitika mumari dzako. That system inoitika murelationship yako. Kuti irelationship yekuti vanhu vakaitarisa vanoiyemura. But at the end tinongotaura pamusoro pemombe dzakaonda. Hapana chihombe chikuru chakabatika murelationship iyoyo. Zvakangoperera munyaya dzekurwadzisana nekuchema. Ndinorayira every demonic system inorepresentwa nemombe yakaonda kuti iregere kusvika pedyo nemombe dzako dzakakora. Muzita raJesu Kristu weNazareta, I rebuke that demon. Mweya unofaita mari zhinji yawabata, zvirwere zvinongosimuka kana waachivha waane mamwe maachievements muupenyu kuti ushaiwe chaunonongedzera. I rebuke that demon. I rebuke that demon. I rebuke that spirit. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Dzikinurwa mangwanani ano. Mwari ngavakuwanire nyasha. Mwari ngavakuchengete. Mwari ngavakugonese. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mai Kuda Humba, a good morning to you. God bless you. Margaret Nyika. Hama dzangu muswere munyasha. Mwari vakuchengetei vakugonesei. Mai Kisho Msiwa Dube, God bless you. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei, Mwari ngavakudzikinurei, Mwari ngavakurirei. Till we meet again tomorrow, same time, between 7 and 8 Zimbabwean time. Muswere munyasha, a good day to you. God bless you. May the good Lord favor you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Gift Mavesere, good day to you. Kokera Tawedzera, God bless you. Juliet Matogo, Gabriel, Gabriel, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, muswere munyasha, hama dzangu ropafadzwai. Ashton Sugar Mandaza, all the way from Derby, UK. God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei. Tinashe Paya, God bless you, God bless you. Sara Maiti Ncube, Mai Kuda Humba, God bless you, God bless you. Muswere munyasha hama dzangu, Forget Wellington, God bless you. Winnie Chimenya, Felix Jazi, Blessing Mungwari, a good day to you. Lawrence Mataka, Rebecca Chimenya, God bless you. Tinotenda Gurure, nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei. Gideon Mutandwa, God bless you. Elizabeth Makaita Musache, God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Prince Mukakavari, kuri seiko ku Cape Town? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mike Wadula, God bless you. Decent Njonjonjo. Bye bye. Sanganiswe.